Finally panguva inoi FRELIMO yabva yaluza control yeMozambique. Sana bena mashoko atona kuti vakomana Mozambique panguva inoi hazvinani itombovhagwa zvayo kana FRELIMO ichida kuramba iri pakutonga, otherwise ngavapinze vakomana ava vamhanye chino. Sana bena mashoko anonyorwa panapa kuti subscribe like on the bell icon. So muri kuona mapictures, muri kuona that N1 road awa yeku-Mozambique muchiona yakafladiwa yakazara nemavehicles. Vakomana vakabloka vachiti hapana zvinoitiwa kana vakomana FRELIMO vachiripo. Vanonyora chiti FRELIMO lost control over Mozambique. Protesters blocking national roads N1 and N4 for more than 24 hours is a testament to FRELIMO's weakness. No police, no military are able to fix this. Protesters promised to continue the blockade until Wednesday or until Venancio Mondlane prove he is alive and safe. The death toll as of December 6th was 102. Tomashika tukona kuti vakomana atukona kuti aiwa veFRELIMO vari kuluza control. Tuchiona na Venancio Mondlane vachidominate mapowers, vakangokomanda kuti vanhu imbai national anthem, vanhu blokai enemo paka mota dziri pakati peroad, vanhu vese vari kuita. Tikona nyangwe nematruck drivers amuri kuona aiwa muri kuona kuti aiwa havazi kwanisa kutombocrossa pamaborders nokuda kwethis situation. Tikona mustudio 7 vanobuda vanyora vachiti truck drivers are stranded on the Lebombo border post Maputo highway due to political unrest in Mozambique. Opposition protests following the October presidential election have blocked the highway for 4 days. 4 days musatamba nadzo muchiona aiwa matruck drivers anongoti stuck. Tudze mafungiro enyu muri kudipa pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.